Munofara here? Ah, tiripo. Eh, ndingatotanga kuziva kuti ndiri kutaurawo nani. Mukutaura naPanganai Tazive Kufa. Tazive Kufa. Eh. Eh, tine nhau yatisvitsa kuno iri kukunetsai mukati meupenyu hwenyu. Mungatanga here kubva payakatanga kusvika pari zvino kuti nyaya iyi yafamba sei? E, nyaya ineyi mafambire yakaita ngekuti muna 70 achandifuziya rangu between 79 or 78 ipopo apo amai akaenda kumusha kwavo aenda kumusha kwavo akaenda kotora mwana wehanzvadzi yavo vakanzi akati chiende komutora akati no ndikuda kuti wondisosere garden inini ndanga ndisiripo no ndandiri kutaundi baba akanga asiripo baba akanga asungwa eh, baba akanga ari kujeri asungirwa ngezvematongerwo enyika saka panguva yakazotorwa mwana yena uyu akazoiwa naye kupi kunoku ka hatina ini handitombomuzivi nekutomuona kwacho mwana yena uyu takatogara takazondozwa chete kuti ah mai akanga akambotore mwana wehanzvadzi yavo akagara naye pamba apo asi mwana yena uyo haana kuzogara ba kwenguva yakati rebei akabva adini haana kuzooneka andika saka takabva tagara kwenguva yese iyi hapana zvataimbodini hedu zvataifunga ndiyo e, kwakuchizoti ana ana sekuru ndiwakachizouya kumangara kumangara atete awaya kuti atete ndirude chinyi ndirude mwana wangu mwaona then amangara akamangara kwashe mujaji kwagwese e, kwagwese kuya kuya kuti akaendako tichimbondoiteerera tozwa ruzi aya ari kuti a ah, imwe mukade kutaura henyu imimi mwana mwakadini imwimwe mwakauraya mauraire mwakaita ngekuti kuti muna anhu mwakabhuya nawo anhu aya akatore mwana akadini akauraya mwaona saka ndosaka tichita kuti mwana imwimwe munodini imwimwe mwana ndiumwe akauraya then taita kudaro paya paya akandoshupana nehanzvadzi yawo shupana nehanzvadzi yawo kuzosvika yazoende kupi kwamambo kuya kuya shemu chacho akati ah ini ndadini ndazvikorera yobva yaenda kwamambo then tasvika kwamambo kuya kuya uku yakatongwa mai vakachiti haina handina kumbouraya zvaita kudaro pakazosvika pamambo pekuti no chimboendai kun'anga mambo wakati endai kun'anga ini ndini umwe wacho ndakaendawo kun'anga nana sekuru aya namai newana wasekuru takabva taenda kun'anga kumozambique and then tasvike kumozambique kuya kuya uka takaenda pekutanga mai akandobatwa saizvozvo izvo kuta kuti hungu hamuna hatina kuti mwakauraya munhu kucheka asi muna anhu makadini mimi makashanda nawo pana anhu emakashanda emakasenzesa acho nawo ndo vanhu vari papi ndo vanhu vano emwakape mwana imimi mwechitaura saka nhaye akazouya kuzodini kuzouya kuzodini kuzotore mwana akazouraya right vakanga varonga vakanga varonga kuti mwana uyo atorwe auraiwe ashandiswe chii no pakaita munhu akazondokundozwa vakaita sabusinessman saka businessman uyoyo ndiye wakazotuma wanhu uya mugarenyu apa businessman unoyo ndiye wakazodini wakatuma wanhu kuti anhu torai munhu uyu mudini uyu muurayi handiti then aya otore munhu odini ouraya then zvaita kudaro manje e, tabatwa abatwa mai kumozambique kwese ndo aindoramba kana haana kupembera isusu tinoti kupembera kuita kuti handidini handizvizii takazoenda pana amwe mbuya e, kumozambique ikokoko akatiti chindinomutaurira panapa ngechekuti ndinomupa ikauruswa obva afananidze kauswa andofunga kuti kakadai kutetepa kauswa ikokoko obva atora muti wawo obva aise pamafuta mugona rawo obva kuti saka munhu wega wega anhu muri muno unotoda wodai apa saka waiti ukamuti kaiko ndokaisa apa kaibatira aa kaitobate kaitonamira kana kanamira paya paya pa mbuya waya waya waichizorowere panye pamutundu wawo kuti nhingi nhingi ndinhingi uyu wati nini ndini ndakaita izvi here izvi kana kakadonha waizwa hauna handiweba asi amwene saka azviita asi kamai manje akana kudini ba akana kudonha akarowera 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 akana kudini ba Akana kudonha. Akati ino saka ndingachati kudini? Hapana zvingachaita. Then zvaite kudaro manje akachizondopa uchizouya kwamambo kupepa uchikotaura feedback yabva kupi kun'anga. Saka ndopakazochaja mambo kuti inini ndikude ng'ombe ngani? Inini munondipe ng'ombe then ndozode ng'ombe yebepu then toizoda moizoripa ng'ombe 7 dzemunende kuende kopane ana sekuru aya. Maona. Zvaita kudaro paya paya pa haa takazondoisiya yakambodini yakadaro ini apa yakazoperera pamazuva acho handina kuzodini futi handina kuzoenda ba tagara manje tazotogara hedu tikati ii ngatimbosiya yakadini yakadaro apa mai manje akuta kuti ini handiendi kuende koripa ba munhu asati adini abuda ini ndode kuziva uswe munhu paanonge anasa kuti wabuda ndoizotangira papi ipapo tobva tagara zvakadini Zvakadaro, kwachizoti musi wa 22 Sekutemba ndopita achizoende kwana sekuru yanga iri hanzvadzi yamai ayaya ane mwana wekushaika ayaya saka ndiyo takachichizoenda manje kunyaradzo yavo taenda kunyaradzo kwavo kuya kuya ini ndopinda dzosvika ndochitaura ana sekuru dambudziko kuti ana sekuru no eh, isusu taine nyaya yekuti isusu tode takabvunza baba edu isusu kuti baba chimbotinasai kutitaurira tipei bhuku Repemwakasiire kuroora mai pemwaari ngekuti baba atokudini atokura aya akati inini bhuku handina e, ana angu inini handina kugara ndakambodini ko ndakamboroora kana sendi hapana mari yakaenda kwana sekuru aiko saka takazomboshupa kuti ah, saka ini mukataura kuti sinzi nepetari panapa kototi hamusati mwambodini waende kuende kooroora zvinoita here akati ndozvakatodini ndozvakatoitika Saka panguva ichoyo ndakabva ndambotaura nanin'ina angu nemhuri yanguwo nemhuri dzevanin'ina tikati tombosheya. Takomana tarisai dambudziko retiinaro ngerekuti munhu achiri mupenyu munhu akachipa asi kana munhu afa wakudini wakudhura saka isusu ngatitaure nyaya yedu inana sekuru iyi anhu ana sekuru anhu achiri apenyu aya tione petinodini pekutangira tikagara tane bhuku redu isusu takuzive pekutangira kuti tikaone ng'ombe imwe toendesa tikaona ichi todini toendesa saka takazobvumirana nanin'ina wangu uya kuti angatidini isusu ngatizviite saka takanga tambounganidza kamari kedu katakambounganidza tikati haa petinoenda kwana sekuru kutobva tachitanga kutaura nyaya yedu saka takazoti taikoko takuchichitaura nyaya iya manje nana sekuru ana sekuru ndopaakazoramba akutoti tukataura kuti haa zvidini ba hazviiti ba ngekuti kuti mune mamhepo mari yona iyo muri kuda kutoise muno mumusha mwedu kuti utiisire munhu makauraya wati wati uchitaura zvakadini unondoziva kuti panonga pakutaurwa ka panonga pachikwidzwe hasha amwe ngaanodzikisa amwe ngaanokwidzawo saka takazotadza kuzodini kuzowirirana tatadza kuwirirana paya paya pa takazoende tanga ndindori kwagwesewo takazozi ngamwe abambo munini manje akaroore mwana wasekuru aya anga aine kombi akati munhu wese takutoti ha sezvo takonana takona ndakuparadzana zikazi hauendi ba kwaizoti kwaizotaurana nehama dzawo zikazi tese ngatiende kupi ngatiende kun'anga saka petakazoenda pan'anga paya paya paka ndopetakazosvika kwauchoposerwa ndimbuya takaendawo paya paya pa ah, uchitaura nyaya yawo kuti ah, taona mwafamba mwakadai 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 asi panyaya yenyu ngeyekutaura kuti imwimwi maiyo muri kutaura kuti mwana wakaende kumozambique asi mwana haana kuende kupiba haana kuende kumozambique ba kuhondo kwemuri kutaura mwana mwakanhe mwakataura nawo anhu anhu iyona ndo akauya kutore chinyi Mwana akadini ayo akauraya aende mwaona hino vakati imwimwi ndimi munoziva nyaya dzacho dzese saka kuzondobve ipopo apo ndopazoita ah, tototaurirana paya paya paka ivo paakaudzwa nachiremba ivapa akambotanga amboramba saka panguva yakamboramba chiremba akazosvike pekuti kutora banga Atora banga wakabaya mudende rake ranga riine raanotarisa hameno gona racho kana ndiro gona racho here obva abaya saka wakaenda kobaya zviro zvitatu obva abudisa obva ota kuti mama muri kuona kuti zviro zvingani izvi maburi mangani kazi matatu kazi saka ndokutaura kuti anhu atatu aya ndiwe mwakadhira nawo kuita kuti mwana adinwe ato auraiwe ende mwana saka ipo papo akamboda kumboramba hawo kudo kudai kudo kudai saka akazondosvikire pekuzoti aho zvakazodini hazvo zvakaitika asi hanini handina asi kudini ba handina kumbouraya ba maoko angu akadini akachena. Saka zvaita kudaro pakachizosvike pakuzotaurirwa ndichiremba kuti maiyo imimi pamba pemwaienda mwechibike doro mwechidai mwechidai paimbozi kudini handiti. Saka zvaita kudaro paya paya pamai akazozame kuda kutsanangura kuti ho taibikepo doro taizopihwe matswanyara taizodai dai saka ndo machinyi mafambire zvakadini zvakaita maona saka zvazoita kudai inini zvakachizoramba zveizodini manje tichizondishungurudza ndokuchichizoti haiwa ngandidini isusu ngandichizouye uku ndizotaurawo chinyi ndizotaurawo nyaya yangu pamusoro pedambudziko randinaro irori iri. Uko ana sekuru amai vaiti hapana zvandino kana kuti handibvume asati abuda akatanga kubuda asati abuda munhu asati abuda pana nhasi amai vapenyu eh amai vapenyu eh baba kana vabereki vemufi vemwana akatsakatika vapenyu Baba acho manje ndiyo takabve akatoshaika ndiyo takabve kutoitire nyaradzo musi wa 22 unoyu akatoshaikawo futi iro gore rino iri muna achasiuzivi kuti ngemunani asi igore rino iri ndotoona toni takati museptember august I'm sure muna na june muna machi ka akauya muna machi ndo pakatoshaika iwona sekuru anani muridzi wemwana chaiye chaiyewe Eh. Saka iye muridzi wemwana hongu toziva kuti panenge paine hama ana baba mudiki ana baba mukuru ana sekuru iye mashoko ake aitiwo chii? Ndiye wanga atori pamberi pekuti wati ude mwana wake eh. Ndiye waitoti ndiri ude chinyi mwana wangu atete kuti mwakandye chinyi mwakandye mwana wangu ndipe mwana wangu eh. Saka ndiye wakazowa nekuzoti futi panguva yake akatemerwe muripo wacho waka ndiye wakanga ari pamberi pekuti kuti atete ngaadini ngaaripe mwana wangu. Ko pakazobuda mashoko aya ekuti eh, mambo maenda kunoroora handiti mm. kuroorera baba eh. akuzobuda achinzi kuti mari yamuda kutipa manhu pamuda muda kutisairira iye aiti chii? Muridzi wemwana ndiye wakanga afaka uyu. Eh. Oh, muridzi wemwana ndiye akanga adini afa saka akasara nabambo munini naakunda ake ndo akasumudzire chinyi nyaya iyo yeyo kuti hatitambiri ba ngokuti anhu achine chinyi achine nyaya yawo yaakadini yaakaita mumusha munomu asati achena ba ngaachene abhadhare chinyi mwana uyu Saka amai venyu sezvo vachiri vapenyu vanzwa zvese izvezvi maenda kuMozambique ndozvabuda maendawo kwamaenda kuno munharaunda ndozvabuda izvo ivo vari kuti vanoda kuti dambudziko iri rigadziriswe sei hongu vari kuti maoko angu akachena ini handisi ndakauraya asi zviri kubuda zviri kuratidza kuti vakanga vari muchikwata chakaita kuti mwana atsakatike e, ipopo apo ka iwona haasi kuda kunatso kujeka pachena handiti ka sekuti takambogara navo pasi toti amai next imi chititaurirai chokwadi handiti ka samai wedu isusu ka tisunungurei handiti ka matisunungura mwanase kuti taure chokwadi chedu mafambiro ezvakadini ezvakaita ndokuti tidini tione pekutangira handiti ka hino iwona hawana kuda kunasa kutijekesera kuti ati azvamashuwa ah, anangu we zvakaitika ngezvakadai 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 handiti ka iwona vari kundodini vari kundotinzvenga vechindotinzvenga vachindotinzvenga zvokuti kuti isusu manje e, papfungwa yatanga taanayo nanhasi pfungwa isati yadini ba asati yatibvaba takanga tafunga kuti ino sezvo Taane dambudziko iri mai haasati aroorwa saka isu tanga takufunga kuti dai kuti mai anga aka kwakaende mari uku isusu tingadai takatora mai takaendese kumusha kwani kwavo toti mai iwe chigarai kumusha kwenyu uku mumbotanga mapedzera nemhosva dzaani dzenyu nehama dzenyu ngoroti isusu wemumudzinza mwedu mumusha mwedu hapana munhu une ruoko rwuri papi ba rwuripo dai kwaya kuti pane munhu ane ruoko rwuri papi rwuripo taiti a kana zvakadaro ngatichimbochenesawo wani wedu uyu taizokwanisa kuzoripa ngokuti tonga tazoti wedu une ropa riri papi riripo hino sezvo pasina munhu ane ropa riripo tingakwanawo papi ande mwana maanotaurana nasekuru kuti ndozvatoda kuita isusu toda kuroorera baba vedu varamba kudaro. Danho ramakazotora takatarisana nenyaya iyi yokuti muroorere baba venyu ndiri. Hatina futi, takatopererwa ipapo. Ndosaka ndakazoende kuna aya, ngokuti ndanga ndatopererwa kuti ha, ino ndochimbotangira papi panyaya yakadai iyoyi. Ndanoza pane paunoona kutaura, wobva waona kuti ha, hapana nepekudini, pekutangira kuti uti kwamambo kwacho, kwamambo kwacho already ndiye akatotsika futi madziro first ekutanga kuti bhadharai chinyi, ripai munhu. Ino ana sekuru abva atambira futi soko rerani futi ramambo racho. Saka kwekuchaenda ngekupi? Andimona. Ndosaka ndakati no, ndikamboendawo kuna aya ka, otherwise nyika ingambondibatsirawo kumbondishayawo maideas kuti zvingaita here pekuti ini ndingaende koripira mai ngozi yaakaita. Ndeyekuti tinombotere munotongwe ndaa, handiti ka? Ndaa dzichitongwa paya paya paka pane ndaa inozi iyi haichatongwi ngemurume wenyuba kana ngemwamwe wakaroorwa, yakuzi ngaiende kuvaridzi wemunhu, yetinozoenda tine mushumo uya kuti titi mwana wenyu watsvuke chinyi, watsvuke maropa. Saka dzinozombozi munhu azozi mwana wenyu watsvuke maropa, indaa dzakadini? Handiti ndo pamwe pakazoparuramba chichindidai kuti indaa dzacho ngedzipi? Ndaikuti hapana ndaa inombopfuura iyi bai yekuuraya munhu kuti inoende koshumwe kwana sekuru kuti mwana wenyu watsvuke chinyi, watsvuke maropa. Isusu takuzvitarisa taifunga tototi ah, ing'ombe dzemudanga dzakabayana dzega. Hino isusu takwana papi isusu? Ayaka ndemwana wahanzvadzi yawo ko, hino isusu takwana papi isusu? Dai painewe kwedu uri papi, uri ipapo, ndo taizotobata wedu kuti iwe wakazombozvikwanawo papi, iwewe uri chinyiwo pakanyama yehuku. Hino pedu hapana aisakadini, akanga asipo baba, akanga asipo, inini mukuru ndakanga ndisitoripo. Baba vapenyu? E, baba vapenyu. Tichitarisa panyaya yemwana iyi, vanobvumawo here kuti mwana uyo akauya and pakazobuda shoko rekuti akaenda kuMozambique, ivo vachitaurawo nemasemunhu avaichengeta, pfungwa dzavo nemaziviro avo vanopa Baba mbiri yekuti chii? Baba wakanga asitoripo. Baba wangu wakasungwa 19, wakanga ari mujeri, wakasungwa 1976 wechisungirwe nyaya dzehondo idzodzidzi. Ona, ndo paakasungirwa 1976 echizosungwa aya kusara kuzoende kuende kotore mwana wavo nekuzoitika zvese. Baba anana chimwe chanodini Chaanoziva. Chaanoziya, handi mwana ndo panetsapo. Baba anana chimwe chanodini ba chaanoziya, ngokuti akanga baba akasungwa 1976, akazobuda ngeceasefire muna 79, yakuzi yaceasefire, ndo panguva yakabuda papi, yakabuda mujeri. Zvokuti iri akazondouyawo, akazondosvika randa ashoko chete ozotaurwa. Saka iona hawaonawo kana action imwe yapi yaakazotora pamusoro pechinyi, penyaya dzacho. Kuzosvika muridzi wemwana akuti ndinoda mwana wangu. Ndinoda mwana wangu. Saka paiuya muridzi wemwana achiti ndinoda mwana wangu, amai venyu ndopavaiti akaenda kuMozambique kuhondo. Akuzodzoka. Kusvika pazotanga kubuda zviri kubuda izvi. Handi panyaya yekuroora yababa, ma vataurayo kuti zvezvi chokwadi hapana mari kana pfuma yandakaendesa kwana sekuru. Mobva mazoenda imimi, ana sekuru obva vati a pano nepano nepano. Ivo baba vari kuti chii? Baba petakataurira ngenyaya yacho nekuti nekurunga kwetainge taita ngenyaya yemari, baba akatombotikwidzire hasha. Ipapo akatoti a zvisi zvemari izvo, dzoseranai mari dzani, mari dzenyu, tichachizoone zvindichadini inini zvendichaita. Mona, saka ipo papo pakaramba pakadini futi? Pakasunga. Pakatotisunga zvototi kana nhasi unoisoka amweni mari takatodzidzoserana, handiti? Ngandifunga kuti kune anhu airi chete asati atodini hawo, a4 asati atodzoserwe mari dzawo, asi azhinji akanga ambobvisa mari dzakatodini, dzakatodzokera ngekuturu yekukuzwa kuzi baba akwidze hasha yekuti kuti dzoserai naye chinyi, mari dzenyu, ini ndichachiona yekudini inini yekuita. Asi izochitarisa kuti zvaanoti zvacho zvo ndichachione chekuita, hapana kana ng'ombe haana, kana mbudzi, kana huku haana. Saka tichiona kuti ama yetsakufa, handika? Ndikuti baba acho, that's 92 years. Eish. Andimona 92 years. Saka munotaura kuti pa 92 years usina ng'ombe usina mbudzi unoda kuzoiona kupi mari yekuroora? Ndakuti ini panapa izvi ndiri 60 years, handiti ndiri 60 years. Saka ndochifunga kuti kubve pendakatanga kubve pazero kusvika pa 60 years asina kana kumbobvisa sendi, imimi achada kuzoribvisa andimona. Saka mutoro waramba wakaremerani, wakaremberei, wakarema kune isusu. Ndosaka ndakachema chema, ndatadza nokuti ndodini, ndodini, ndodini. Ndosaka ndazosvika kuti ah, nix, ngandimboenda apa apa, ndimbondochemawo, ndimbondozwawo, ngekuti pamwe pacho unopererwa ka, unoguma ukazotore bote ukadzisungira ngehasha, washaya kuti ndodini, handiti ka? Asi aka ukazoite ngati share naamweni paya paya paka zvinonga zviri izvi, unopihwe maidea, unopihwe maidea, unopihwe maidea, zvope pakudini, pakujeka. Ivo ana sekuru venyu ava havana here ana sahwira vavo wamunogona kana kunopotera moti hongu, iyi nyaya yatiri kuiziva yekuti pane hama yavo yakatsakatika, zvinoita here kuti timboisa kana kuti parutivi tombopedza yababa iyi? Hapana ba, chendinoti hapana ngechekuti takati ana sekuru ihanzvadzi yamai edu aya, tataurirana navo zuva rekutanga, handiti ka? Ndai takaita 2 days, takatanga zuva riri kuda izvi tiri ikokoko, hatina tikatadza kuwirirana zvese, handiti ka? Ndikati aiwa, zvakanaka izvo. Ndikachichizotorawo ana sekuru avo, handiti ana sekuru ani wavowo, ndikaapirawo nyaya yangu, tikachizoitaura futi chamangwana chacho, handimwaona. Asaka ndaona kuti kuti ese akazondondisaidire pekuti tangai mwadini chete, imimi mwatobhadhara zvakataurwa izvi kwamambo, ngokuti already uku ndokwakatongerwe chinyi mhosva dzacho dzese. Saka anonga indozi chete aya ane chikwerete chani chedu, kude kuende pana uyu unonga yoti pedzai chikwerete chani chenyu. Saka kureva kuti mune mhosva mbiri dzakato ehe. Yemufi nekusaroora kwababa. Ehe, yemufi parudiwa mombe ngani? Parudikana ng'ombe 7, ngati dzese pemwe chete i9. Parudiwa mombe 9. Ehe. Ndodzamuri kunzi bhadhara idzo. Ehe. Mapedza izvozvo mozotanga kudanga rekwababa. Ehe. Even mambo vatonga sematongero avakaita, vakambosvika here panguva yekuti mambo izvi izvi nemombe dziri kudiwa kaidzi dzinenge dzakatowandira nekuti tine mumwe mutoro uri pamberi penyu? Ipapo apa hatina kusvika bakuzotaura namambo kudaro, ngekutaura kuti apa baba chaiwo chaiwo mboni wakanga usati watotijekesera ba kuti asati wadini, havasati wakamboendese mari. Uku takazotoizwa ndiana sekuru uku tiri kwamambo kwacho chaivo chaivo ka. Sekuru ari kutaura kuti iwewe muzaya, ndikushaya panyaya idzi kuti murumbokwana papi, muruziva here kuti muri buri rangu, baba yenyu haana kana mari yemwe akadini ba yaakambondipa, aindi mwana. Saka ndopetatanga kutodini ipopo apo kutozvizwira, ndopita izobvunza baba kuti kusvika nguva inoiyi haasati aroora, ngokuti zvanga zvisikaiti kuti ndingambobvunza baba kuti makaroora. Ungabvunza baba kuti ndakaroora, unovatangira pa unoitangira papi? Iyona ndanotokutaurira kuti mwanangu, kasike kuroora, kasike kuroora apa mukadzi wako seuyu, handimuona kuti mukadzi uyu mukadzi wangu uyu, handiti ndo angatondibvunza kuti iwe ite mari yekuende koroore chinyi mukadzi. Haikona kuti ndingabvunza baba kuti baba, ndodoko nebhuku renyu remwakaende koroora, ungaitanga uchiti kudini kuna baba? Zvodai kuri kuti sekuru asina kugara atoitaura nyaya iyoyeyo ka, otherwise tingaiti yakandovharika yakadini yakadai. Asi handiri mwaona, zvino sekuru akazotivhure nzee manje kuti murumboziva here kuti muri kukwana panyaya iyi, imi munoziva kuti muri burirani, muri buri rangu imi, ngokuti baba yenyu vana va chaakadini ba chaakabvisa. Saka inini pendakachizouya manje, ha, ini kuti zvinganatse kuita kuti baba angatadze kubvise mari yekuroora here, chimbori chii? Ndopendazogare pasi manje, kwaizogara nawo, kwaizonatse kuabvunza baba, ndokuzonatsa kuzonditsanangura kuzvamashuwa hapana mari yendakadini ba yandakaendesa. Vachitaura ivo vasati vashatirwa, vanhu vasati vazomudzaidzwa, vanoti zvakaita kuisa mari kwanati. Haa, kuya kuya kusada, handingamboti pane zvikonzero, handingamboti pane zvikonzero, ngekutaura kuti ndiri kutarisa kumashure. Handiti ka nepfuma yaanga ambori nayo Oh. Angadai kuri kuroora haa tingati tikambofunga kuti pangadai paine kana chikwereti nepfuma yetakambokura tiinayo isusu wacho handiti ka hati aifunga kutaura kuti pangaite chikwereti ngokuti aindokwanisa kana kundoti pagore mwombe mbiri kana kuti pagore mwombe paanonga adini adira asi ngekutaura kuti pamwe pacho ndotongoti pamwe ainakirwa ngemaruwa enyika ndosaka asina kuita shungu yekudiniba yekuroora. Amai hamuna mbavabvunzira kuti amai eh, murume wenyu makambomutiwo here endesa mari endesa pfuma kwana baba vangu? Ah, munoziva ipopo apo hatina kuzombonyanya kubvunza mai nazvo ba ngekuti mai kanonga indoti baba yenyu ndo anodini ndo anozviziva. Hatina kuzobuda kuzombonyanya kuvabvunza kuti anonga indoti baba yenyu ndo anodini awo ndo anoziva zvese. Handiti ini ndingadiniwo ngati ndo pane nyaya yangu ipo. Saka zvino amai zvavari kuramba kuti nyange zvavari kubvuma mabvumiro avo nemarambiro avari kuita asi chokwadi chiripo. Eh, even mapedza kufamba nekutendera pane here pama makambonyatsogara navo pasi kuti hongu amai izvi ndo zviri kuitika ndo zvakaitika ndo zvemafambiro akaita nyaya imi michitipewo pfungwa dzenyu kuti nyaya iyi toigadzirisa sei? Ya ipo papo takambode kumbopati taure nawo asi mai mapinduriro akazotiita akazotaura kuti ndipei mari yacho yemurudo kuende kondiroora yacho yona ndiende kobhadhare kwamambo. Isusu tikati eyozve hatingamupi mari yekuroora imimi kuti muende kobhadhare kwamambo tinombire pazvipi pana ani anonge achinyore bhuku ana sekuru aripo here isu kana ana sekuru akati uyai nemari ndokwetinodini isusu ndokwetinoenda nechinyi nemari handiti. Iyo madzimambo haana here mamwewo madzimambo avanopanana nawo pfungwa kuti a mundofunga matongero awaita apa haasi nyatsobuda mushe nekuti iyi nyaya inonetsa kuti muti munzi mundi kana kuti maenda kwamagistrate kana kuti munzi maenda chi kuhigh court inyaya dzechivanhu. Hadzitoiti. Hadzitoiti. Hapana here mumwe mambo ari mudhuze kana kuti wamunokwanisa kunotaura kuti hongu nyaya yedu iri kwamambo Zimunya tauya kuti muzotipawo pfungwa dzedu kana kuti tauya kuzopotera kwamuri kuti muendewo munotaura nani namambo Zimunya kuti tiri kufunga kuti nyaya yedu ifambiswe negwara rakadai so kuti isusu zvitirerukire? Hapana ba hapana kwamambo kumwene kwetakambofunga ba. Ivo amai vari kupi izvezvi? Amai iyo zvakatombobuda hawo. Ehe. Ende havakwanisiwo kuenda kuti vanotaura nehama dzavo? Ah, nehama dzavo apa handifungi kuti ameno kuti aa mawanda chimbodarikai. Nehama dzavo handifungiba ngekuti zvakanga zviriyo zvacho akadini akazviona zvokuti kuti kana kuri kuzotenda kokunova kuri kutendesa ngezve kunonga kuri kutenda ngezvechinyi ngezvenharo zviya zviya haikona zvekuchanga munonga zvichari pakuwirirana basi zvinonga zvati azvichinyi zvenharo kuti adini apa aone kuenda. Parufu vakaenda here? Hongu. Haina kutaurika? Ah, parufu haina kana kumbotaurwa ngezvazvo. Parufu haina kana kumbotaurwa ngezvazvo. Takandochema munhu tikakotsa munhu hapana kumbotaurwa ngezvazvo baba. Zvakachizotaurika apa panyaradzo apa. Ivo varipo? Eho. Parufu tandiriyo panyaradzo pacho anga andori kupi anga andoriwo futi asi ndopakaizobude chinyi manje nyaya iyi. Saka alright imi maendesa shoko kuna sekuti haisisi toda kuroora toda kuzvifambisa zvakadai so ndobva pazobuda iyo yekuti aiwa imimi mune chi yenyika I mean maida kuripira ka yengozi pakazobuda nyaya yepfuma. Isusu aiwa isu tanga tisikadi kuripe ngozi ba isusu. Handiti maida kuita yepfuma ka pazobuda yengozi. Ivo amai vakati chii vachiudzwa kunzi ndo nyaya iripo? Ndinofunga kuti badarira handi vanga varipo. Ewo hapana zvaakataura hapana zvaakataura. Zvaakazototaura tataa kunoku ngepeta tachinasa kugara nawo pasi tauchichaonesa handiti ka ndopakuda saka ndipei mari yacho yemwaide kudini kundoroora ndiende kodzipire ndiende koripe kwamambo iyo. Rukumbiro rwamuri kuda kumhuri yeZimbabwe nderwechii? Inini ngerwekuti zvinoita here kuti tiripire mai ngozi yawo ndipo chaipo chaipo pendakadini pendakaita kuti itongowo ngaamweni iri mumhepo kuti nawo ndoziva kuti peinonga ichitaurwa ka nawo anofanira kunge aizoni amsha wachazodiniwo wachazoiteerera kuti wazive kuti nyaya yatakadini yaya yatakaita zviri kumbozi kudini handiti ka saka ndo pane chinyi manje apa ndo pane nyaya yangu kuti zvinoita here ndakuti apa tondode kuti zvinodini here zvinoita here handiti ndaikuti mukaona takadai zika tinonga tapererwa kwakunase kunoti zvingaita here isusu kuti tingafi kuripire ngozi yetisikazivi ko ikazoparwa ngehanzvadzi yedu yakaroorwa iyo yobva yape yopare ngozi youraya munhu handiti tinouye kwetiri yobva yotona hanzvadzi wee ii ndapawo ndakauraya munhu tisi takuende koripa handizvo ko iwonawo toende koripa futi yemukunda wemunhu wava mukunda wedu here aiti munoti hapadini hapaiti saka nemati ndosaka tikuta kuti matongerwo eyakaizwa haina kudini ba Haina kutigutsaba pekuti isusu tingaziraipira yani mai aya ngozi yawo handi yedu ba isusu handi yemumusha mwani mwedu. Ende amai vacho havasi kubuda pachena chaizvo chaizvo. Chaizvo chaizvo havasi kubudawo. Eh. Zvokuti kuzotobuda kuko zvinonga kunoti eh, mwana wedu akarwara akazondo mwana warwara ah mai mwana mwana warwara ngatimbodini kundofamba kwazoti ah pane eh, pfukwa iri papi riri mumusha mwenyu handiti saka zvinonga zvirewe kuti mai manje ka panguva yanoshupana nemufi wavo dzimwe dzenguva anokwanisa kuwana wani wedu kuti chimboendaiwo iyo ngekuti anhu akangwara ka hatisi kuziva mishonga yaanodini ba yaanoshandisa handiti tonga taakuzondoafungira kuti ndozvaari kudini ndozvaari kuita makasununguka here kuti Tipe number dzenyu kumhuri yeZimbabwe kuti mumwe nemumwe ane pfungwa dzake kana kuti ane mazano aanokwanisa kukupai eh, okufonera. Zvakanaka. Eho. Nzvimbo yatiri tati tiri kunzvimbo yani inonzi chii? Munyoro. Munyoro. Ehe. Mudunhu rani kana kuti eh, Radzingirai. Dzingirai. Ehe. Hey, ndi under Zimunya. Chief Zimunya. Chief wedu ndi Zimunya. Ndio tiri under Zimunya. Tinotenda baba regai tiisewo kumhuri yeZimbabwe tinzwe pfungwa dzakasiyana siyana. Zvatichaitawo isusu tikawana mukana tichataura manje kuti kune nyaya yakadai yakauya mudunhu renyu makaitonga zvakadai so. Eh, Hamuone here kuti mhuri inenge yakatiomeserwei nekuti vari kutiwo pfungwa dzedu isusu ndozvakadai so tonzwawo pfungwa dzavo mhm. ehe hatiti imimi endai munovabvunza regai tinovabvunza isusu kuti ndozvakatakanzwa asi vana vari kuti vana venyu mambo vari kuti matoomesera mhm. imimi samambo chinangwa chenyu chekuvaka mhuri kana munhu ati ndaomeserwa achema chema munotsukunura kamota horit kana zvizvo zvazvakaita ngatidaiso daiso daiso havasi kuramba mhosva dzavo dzese dziri dziri mbiri asi vari kuti iyi kai ionei semhosva yakadaro iyi moiona chi semhosva yakadaro ivo kana vachiti tokwanisa kugadzirisa yekuroora kwababa kuvapei kachi mukana iyo yechipiri iyo ichiita ichizogadziriswa eh, saka nhamba dzenyu tichapa kumhuri yezimbabwe mukazonzwa vaakufona tisu tinenge tavapa vachiita se vachikupai pfungwa dzakasiyana siyana zvakanaka Vana vanhasa vana machira veduwe. Vana vanhasa vana machira. vazvino vana machira veduwe. Vana vanhasi vana machira veduwe. Vana vazvino vana machira veduwe. Vana vanhasi vana machira veduwe. Vana vazvino vana machira veduwe. Wotimbodze vakuru. Wotimbodze vakuru. Wotimbodze vakuru. Machira evadzimu. Machira evadzimu. Machira evadzimu. Machira evadzimu. Wotimbodze vakuru. Wotimbodze vakuru. Wotimbodze vakuru.